uchangosvika uchangotanga kusvika pano paBombshell television, please ndokumbirisawo kuti usubscribe. Ndichitenda futi avo vakasubscribe, avo vanoshowa support and love each and every day, vanokomenda nekulike mavideos edu. Ndongokutendai nerutsigiro rwamunotipa seBombshell television. Aiwa tine mufaro, aiwa zvinodadisa. Rambai makadaro, ngazvirambe zvichienda mberi. Mwari akuchengetei kuti murambe muchitipa love iyoyo, murambe muchitipa support. Zvinotipa simba zvekare kuti titsvage nyaya dzinenge ichiitika kwese nenyaya dzinenge dzichitrenda pamasocial media platforms ese. Togara takupai kuti musazvinzwe nevamwe, and also don't forget to subscribe, and also don't forget to advertise your business with us. Tongokuitirai munyati wacho, tongokuitirai mudiginyira wacho. Kana tikangosvika chete 10,000 masubscribers takuita 50% off discount. So ndisingada kunyanya kupedza nguva, nyaya yangu yakamira zvakadai. So pane murume wekugwanda akauraya mukadzi wake NeDombo anzi nechimuti, wakaita se akafa atofira ipapo pasport. Mukadzi uyu achinge afa ndofunga panga pari pakurwa zvemudzimba zvemukadzi nemurume, domestic violence, and atiikurudzire, so avoid it at all cost. So zvakazoitika ndezvekuti murume uyu aona kuti mukadzi uyu afa, akaenda pakati pemunda wechibage akanochera, akafa nomuwiga ipapo pakati pemunda wechibage. Zvakazoitika ndezvekuti vanhu nekufamba kwenguva, community nekufamba kwenguva inovhunza mainhingi vari kupi, ende vaizikanwa nenyaya yekugara vachirwa. Ndokuzobuda kwazvakaita nehama dzemukadzi kuti aiyo hama yavo yakanga yaurayiwa, mwana wavo akanga aurayiwa, ndokuzosungwa kwakaitwa murume wekugwanda. So tell us what do you think in the comment section below, and also mongo avoidawo kurwa mudzimba umu, because unoona ngobaya muoko panomuuraya nekuda kwehasha, kusiri kuti uri mhondi kana kuti unoda kumuuraya. So thanks for watching. My name is Bombshell. Much salute kune vese vasubscriber nekuda kwekuona video. Thank you.